asikana mukadzi wa kila ti imiwe ndozvinoita dzimba muroora zvogonzwiko zvinonga apedze mahure akila ti uchingohaya makombi uchitora anorowa mahure unopedzisira waneta chimboconcentrate on yourself tongopfekawo zvakanaka so zviri attractive zvinapa uri kunge uri kuenda kukembi yebhora time buffaloes panyana bafana pangula what's happening ndosaka uchiona kila ti achikuhurirana naneri yakadungure nana Rose uya ukuya musunono achita ane nhumbu like this murora aiwa usadaro urashumba iwe zvako but varume havadi kupfekerwa zvakadai ukapfeke unge uda kuenda kunotamba maningi mapress up ndosaka kila ti achikuhurira yamaniya pfekaiwo zviri appetizing tokuziva kuti muri wenoise but please varume vanenge vachida zvinhu zviri appetizing so that vakasvikokumba vanonokumba kuina maipoi vari kunzi kuisa sugar not like this zvopfekwa nemalesbians izvi kupiwo zvakukadhira kune hama dzako dziri mumasendrive nga vachiti queen chimbotsurawo lisa kuti ngaapfekewo zvakanaka lisa sibanda ngaapfekewo zvinoattracta ndakakumirira musuno ndakakumirira ndirini new year kana kuti Christmas pandakakuposta pai vanhu vanga vasingakuziyeka ezvino vanhu vakukuziya saka taakubuilda munhu kubuilda munhu chinhu chakanaka zvisingaite kutotangira paappearance iko kutopfeka kila ti ane body ichidiki akura kila ti but ane body diki so what do you must also kungopfekawo zvingoenderana netime kwete kungoita mapfekero nekuti une vana vakawanda nakila ti aiwa zvevana tini nazvo saka uchiona mahure achiita pawo inye kuti wakaona wakapfeka so hakusi kupfeka kwakanaka kochete haufa chero uri munhu uchibva kubulawayo kana kuti uri mundevere ukaroorwa nevanhu mashona bvudzi is one of the appearance marketers. You must have something like a wig, like a weave, kwete zvenyu zvamunoita kumachakadaro hatizvide izvozvo karoorwa nemashona munhu bvise zvieti izvi hatizvide izvi eta kwenyu ikoko munoroorana ikoko kana mafunga kupfeka maheti but uchingoti gidhi mumashona hatipfeke maheti izvo tinoda kuti vanhu vagadzirwe musoro pemwai musoro uyu ukwai kana magodi zviri nani asa angosvikawo picture yako mukadzi kanzi ini ndiye mukadzi wa kila ti ndakati unte mapfekero aya aiwana kunaka maini mapfekero haazi raita murume angatadze kuhura pakadai ndaimublame akapai ndichiti aiwe kila ti hautaradze mukadzi izvo ndozvaanenge achitiza izvozvizvi musatidaro handitika takumbirai ndiye lisa uyu lisa mukadzi wa kila ti upenyu vaimbi vacho vanobva nyanya vanozoda kupfeka zvakanyanyonake vanofana kutambirei kumari vanakila ti paachahura mari dzeshuga dze8 dzaanopiwa naneria ozoendawo kumwe dzinenge dzichingospinwa we understand but at least wear something chiri appetizing handitika maita basa zvenyasikana lisa sibanda